changamire pamusoro yemakanzera dzemakorokota mese muri muno amenoti muna kundinzwa here antu wanza vazokutaurira pasi inini ndakwirira mukwasha wangu ane 21 years ane mwana wangu ana chaakandipa mukwasha uda pfuma ateza waruda pfuma pa 21 years kana sendi taurisa kashamani Pamsoro ndizvinhu wapfuma yawo tinogatirisa asuri wamushe chichako yekoma mamsireni ndikoma simukaendele hapana masikiriti amunoitirana hapana ndozisiya simukaga ugare panga agariwa kutonga kumwe chete manzwa iri zotarana atezvarenyi zvino nguva yekugadzirisa zvauya kuno pa 21 years zvichimidzi makatotadza already mumashiro kusaka munomuti akuda nguva nokuti yauya kuno awa beta basenga pamusoro ibaba shoko repfuma ramari vatekurinzwa pari zvino mukwashenyu ndakaomera asi kana kunze kwakachena tinogadzirisa baba kwakachena kare nyamari ndikwachena kare kunzi kuti kwachena iye zvine zvikwachena ukaona wangopinda mei zvakuenda uko patochena izvine zvikwachena nokuti takuda kupinda muzhizha izvozvo saka nguva yesa mwedzi miviri chete mwedzi miviri yacho bva inenge toputika mubasa saka kunzi kwachena kwashakabvisei mukwasha uyu changamire akauya ne $40 $40 panguva akabvisei yanga iri mbonano zvikanditsvakira kuno ndikati iweweka iye haisi kutokwana iyi ndakutambira chetekurisa list yenyu nokuti pana mutakwasha ana list sadombo haana kugona kubatika asi takasara tiriristira tikapa sadombo ndofunga zvinhu zvacho muchatozviona ipapapa nekutiunganidza kwaakaita atinyepera kuti tiri kuuya taurako inini ndimwana kuna baba wanekina nyangu iri pakuti mukwasha wedu imunhu wokuti anotibata padenga unge papi tibata pakona unge lato nenyaya yekuti awinza munin'ina wawo kuti ataura iye nenyaya yekuti anyasonoti inini nezvandinombotaura zvakapfusa zvezvandikwanisa kunge chitaura ndichipindurana nevanhu vari panapa ndo zvandaona zvavaitira nyaya ayo tatatiwa ndisu taunanganzi arwa tinopa mukana kana mavana mwaripo tokupa mukana kuti nyaya ifambi dai ramangwari sokuti inoudza munhu jeri ndokuti muyanane munhu matunhu atinobva nindozvo saka isu hazvina kuipa imi muda puma hapana nyaya izimbagera kapa isuti tsvakirai kuno nembona nazva kubvisa imbonyorai mbudzisa wenyu zvokutangisa nekuti hapana chakaenda avatendo toendesa jira ndozvinhu zvokutanga negumbezi zvodzidziswa nechi nemari paamai kudzidziswa ne$30 20 zejira ne$30 pamusoro tobatenga mukwasha totsvaga sekretari wako chii nokuti nyaya icharebesa mabata sekretari 20 meters zejira vanotaura kara yanoda amai ne$30 ekusolisa kwababa vagumbezi modzisa ne$20 isu vatadzokera una mukwasha kuti list nayo here mukwasha pasure shangami list yatinayi hamuna toda kupa ilist andizivi kuti varume amana sabo munoda mukwasha wenyu ndangachimboedza ai munomuda taura kuti usambo imari iyo ipapo iyo taura rinzwi arikachipa taura kanawe
vanhu munopita gara wakaita sorry I think gara akwana insika waudze vanzwisise musambo mari titaura sambo chete ndinokaka masande rusambo rwakanyorwa $800 fana mari yedare $150 chete mumba makutaura kana iri mari $300 pamombe mombe 8 ndikukunza kuti murume 21 years asita kuroora tinenge kumuka kushora katinoita vanhu vatingatorera hama dzedu dzatibatsira kudzimba uko izvi handikupe mazuva akawanda noti iwe uzvipewega mazuva andotarisira apa uchienda kunororera kumusha zvakuitwa mudarezvi ndipewe mazuva pamusoro emapa umurombo chemo shomanana shemai enotaura naabenyi mudzoke mundudzi nokuti wakutaura wega unozowazvaona kuti taura nomukoma wako alright ingatoshezeuri pakachipa wega ngoti pai vamwe